Makadiko. It's been a while since I made a video. Yeah, I'm in Canada right now, in Toronto, Scarborough. And I got it's springtime, June 2022. And I mean, anyways, sometimes I just wonder, am I just good just buying people beer when I go to Zimbabwe? You know, there's other things that are important in life, and beer is just socializing. It's a good thing, you know what I mean? It's a good look. But my main story is, most people don't really go deep and ask a person, you know, is there anything mangoya zombozorora kana kuti pane nyaya dzamuri kufambira dzemhuri kana kuti chichichi, you know, just to ask, you know what I mean? Munhu anongo uya padhuze newe, so wakaregedza mutengera bhiya anobva disappear, and the next thing anenge akukompera nemumwe munhu achiti ningi akauya ningi anospaka vanhu zvakazota ningi anotenga bhiya. You know what I mean? I don't see the sense of comparing a person, because we all individuals that are different. Lifestyle kwatinogara, upenyu hwedu nekakurira kwatakaita, tokwana kugara musame line, same street, even in Zimbabwe, born and raised in Zimbabwe tese, but kana tauya kudiaspora kunoka, everything changes, because munhu wese tinenge taane responsibilities edu. Mumwe munhu akwanise kuti akauya kuZimbabwe otengera munhu bhiya, because pamwe anenge afambira funeral and kana kuti tombstone and feeling, saka mari yake yese or everything, his mind, his body and soul, zvinenge zviri directed kune program yaafambira. Saka iwo gaya kuti munhu auya kumariro, funeral kana kuti yablazo ake, kana kuti yamai ake, kana kuti yababa ake, panzvimbo yekumunyaradza munhu iyoyo wakuda kumufosa kuti akutengere bhiya kana kuti akuitire zvimwe zvinhu akusipaka azvibudeka. You know what I mean? Not everybody anongoenda kuZimbabwe kunofara. You gotta have a purpose yekuenda kuZimbabwe kana uchigara kudiaspora. Haungoenda zvongoti ngomuka kuseni kuti ndakuenda kuZimbabwe, ayo akazviite, because it takes time. Like manje I bought my ticket like 3 weeks ago. To be exact, I bought my ticket on the maybe 18th or 19th of May. I already know Zara ndoenda kuZimbabwe. But munhu ari kuZimbabwe manje anofunga kuti pandouya kuZimbabwe ndendatenga ticket nezura. Haisi ticket rebhazi karinotengwa that day, unless if it's an emergency. Life is about planning, and it. But my point is, I don't want to be compared to some other people, or mumwe munhu akatadza kukuitira something, don't compare them with me, because we're all different species. Auziye nhamo dzake, auziye kuti chafambira kuZimbabwe chii. Hwezha, I've been around people anokuti madman ningi akauya kunoku anongobvira ambotenga bhiya, kuzvinenge zvinombofamba sei? I don't know. To tell you the truth, I don't know, because handigare naye, handimboziva kuti zvinofamba sei nemunhu iyeye. And I mean, inini wacho inini, I'm not obligated to buy you beer. Ndaita because I want to. And it, so no one is obligated to buy anybody beer. No one is obligated to bring somebody something. It is what it is. Munhu kana auya, just be happy with that person is alive, and munhu atori fit. Even kana achirwara, just accept it and say, yo, you know, ko apa indava, you know, muri kunzwa sei German. When I come here ndinofuta,
kufuta kuita matama so. This is not me. This is not me. Pamwe ya old age. Ndakutoshaya face yangu ni mafuta. You know, a lot of people vanofuta kana vari kudiaspora because chikafu chatinodya kunoku chine ma-GMOs akawanda, and you know, chasiyana nechekwedu kuZimbabwe. Mombe dzedu they are grass fed, hadzina mahormones akawandisa. Kuno kunyama yatinodya sometimes hautomboziva kuti inobva kuBrazil, ndiye muCanada here, inobva kuAmerica here, kana tiri kubva kuAfrica kwacho here, but unongodya because the stores dzinofanira kusupplyiwa kune the cheapest because they have to make profit. And yeah, my thing is I just don't want to be compared, and please don't harass and antagonize people kuti iwewe se munhu asina kutenga bhiya, se munhu asina kuspaka chichichi, se munhu asiri kubuda pamba. Shamwe munhu anenge achishanda kunoku zvekuti the only time yaanokwanisa kurelaxa kuenda kuZimbabwe. Kana iwe wakamushungurudza, next time ari kuenda kuhotel. Kwane ma-Airbnb anongoenda kuhotel, kana akauya kuZimbabwe for 3 weeks, 2 weeks ari ku-Airbnb kana kuhotel, 1 week anemi, unongozwere kana wangonzwa aenda. Because munenge muchimutambudza maZimbabweans. Musatambudze vanhu vari kubva kudiaspora. Hakunhongwe mari kuno, inoshandwa. Inami. Kana munhu anonzi impavha chaiye kunoku vanoita zvema-credit card, kana vanoita zvi-scamming, kutoshanda, itori basa iroro. Iwo kana uchiziva kuti ndozvikuitisa munhu mari, why can't you do it and make the money? You understand? Kana munhu achinzi anotengesa zvinodhaka kuti aite mari, ibasa. Usaonere munhu pasi because ari kuhasla. It's all part of hustling. Hauye kuno kungoya zvotandaraka. Hamusi mbawaka muno kuCanada kuno kana kuEurope kana naAustralia koko. Hausi kuenda kubawa. Kana wakuda unonakidzwa unoenda kubawa unorelax. Wedzera. That's how it is. Stop comparing people. Kune vamwe vanotouya kuZimbabwe, anotobva kuZimbabwe ataura handina shamwari kuZimbabwe. Anongouya only time yaunogona kumuona kubuda mumba mavo achipinda motikari achienda. Umuona achibuda motikari achipinda muyadi mavo. Because vabveringidzwa nevanhu. Too much people expecting too much zvakawandisa. Kune munhu anogara kudiaspora. Mumwe munhu ada kuinzirwa mateki, mumwe munhu ada kupiwa t-shirt, mumwe munhu ada kupiwa kepu. Aiwa wakandotadza kupfeka hembe dzangu because woda kuti ndikupe something azvibudika. Wedzera. Ini ndinemba muno mune zvimatenesi zvakawandisa zvokuti sometimes ndotadza kutoenda nazvo kuZimbabwe because handina pekuzviisa. But it's just something that a lot of people don't really understand. You know, ingori nyaya yekuti inogona kuita flip flop yekuti haina kana answer. Take time to understand the person. Wakataura naye kana paWhatsApp kana paFacebook, paanouya unokurumidza kuma-understanda munhu, because munhu anenge achiri kutaura ndakarara. Fanike nindoswera hangu ndakarara zvangu, hapana zvandiri kuita mazuva ano. Nothing at all. And I'm not going to explain how I make my money, Saga. You cannot ask me that. It's simple, you know. Yeah, but close quantity they know. You understand? Those people. Life. You know, unongomuka uchingorarama uchitengoita yauri kuita. Kaiti kuno neighbor chaicho yautaure naye. Almost how many years? 28 years ndichigara panapa. No,
25 years chigara pasame apartment. I don't know my neighbors. Andinangana basa navo. Andomobvunza mazita avo. People have moved in and moved out, moved in and moved out. Andomobvunza kuti what's your name? It's none of my business. I feel sometimes right now the way the system has changed and the law has changed, because wakwanisa kuputa mbanje any way you want mu Canada munomu. Ndogona kuda panza apa ndogona kubatiza mbanje dzangu hapana zvano, hapana kana mupurisa zvanuti. I would rather say hello kune mupurisa kuti ndeipi than kuti hello kune mumwe munhu, because anditanga kundifungidzira kuti kuJamani vanoswera vari panapa, every time ndoswera ndingovaona vari panapa, vanomboita nezvei? Aiziya hazvidi manje. Same thing andataka kuZimbabwe. Like when I go to Zimbabwe now, this time I got a program, I got a tombstone I'm gonna deal with. I'm gonna viringidza zvinhu pazvishayana ndichinakidza matsaga waiziya kumusha kwamomzo. But it is what it is, man. Let's just accept people for who they are and try to understand the person on a personal level, not on a general level. Yes, when you put, like myself, I put myself on the limelight, and yeah, people can generalize or talk what I say. Then mwana achikutaura kuti irombe ye ana mari ana chi ayo ndikoko Jamani. Anditadza kuzoenda akatoya mangwana kusini because wantaurira izvozvo. Aiwa ndinotobamuka ka. Right, because I'm not short of anything. Everything I want in my life, I have it. It's life that cannot be replaced. The only time I unotaura ndirurombe nendafa kuti akafa ari rombe. As long as I'm living, I don't accept that part of my life. Bagaipa German, you know what I mean? Even when I got the sound system, I started as a champion, and I'm still the champion. You understand? Silverstone is a champion. It's not an individual thing. The minute somebody start to make it an individual thing, that's when mumwe munhu akuti ndinogona kupfuura uyu, mumwe munhu achindoridza zvinonakidza kupfuura uyu, and we destroy the product. Life is about teamwork. Those are not outside tower. It's just like a sound system. Hautauri box yemaspeaker uri wega. It's just like a family. Hautauri reke amplifier uri wega. I need other people, they need me. But zvokuzoda kuzojajana kuti uya akadhakwa akabva kuEngland haana kana kutengera kana vanhu bhiya dai anga ari madman, dai anga ari Farai Shambari, dai anga ari Nhingaiwa. Let's stop that, man. Especially magete inside kumbari zvinotoboa. I don't want to hear those stories when I come to Zimbabwe. Keep it to yourself. Taura neshamwari dzako izvozvo. You understand? Kutotengera munhu bhiya kutoda kwemunhu is socializing, kuda kwake. Me personally, I'm a community leader. You understand? Same as Silverstone Sound, it was a community sound. Same as Ghetto Crown King, it's a community YouTube channel. It's not made for profit. But if money is being made, let that money be for everyone, not for just one person. Let's share. They say sharing is caring. The minute you become selfish, you not do an amazing, because one person becomes selfish.
pazvinhu zvacho handiti iripo aiwa atoita tichingoonesana waiziva hapana nhasi kuri kutonhora kwanga kuchinaya saka ndamboti ndimbodayo soso ndagarisa vanhu vasati vandoona ndiri kucanada kunoko chirombe chinoitika even munhu ane mari anogona kuita rombe asina mari anoita rombe futi it depends kuti iwewe uri kujaja munhu sei because kutaura mahara munhu hautauri zvekutaura zvaunoda. That's why nditaura zvandinoda. But if I can educate 1 or 2 people about my systems or my shit systems, you know what I mean? Like what Peter to say, I am who I am. Well, here, blessed.